President Mnangagwa is vacated State House. Azvibere mushe sana pena mashoko kudai tokwanima veterans achiti aiwa mutungamiri wenyika panguva inoi aiwa he's abandoned the State House duties a long time ago. Not bo subscribe or like on the bell icon. Tibina mzimba yodomira achiti a press conference by war veterans leadership in Bulawayo concluded with announcement that ZANU-PF leader Mnangagwa officially abandoned State House duties a long time ago. When President Mnangagwa on 12 March 2022 left the State House, he traveled to Chweshe to install a convicted armed robber to the judicial chief position. He officially abandoned the duties of a president and became an armed robber accomplice. The Zebra War Veterans Association's spokesperson, Basta Magwisi, announced. Speaking during the second segment of a disrupted press conference, Magwisi said, "When you left the State House to go install armed robbers onto chieftainships, you abandoned State House and left the country with no president. So may you go well." Magwisi also cited another incident where President spent 10 years since 2015 sponsoring an armed robber suspect who is affecting vendor Maxwell Chikumbozo to scam Western investors 125,000 USD. Ndo mashoko anotaurwa panapa nemawo veterans panguva ino vachiti aiwa panguva ino nyika yeZimbabwe haina mutungamiri. Panapa ndo zvatona kuti aiwa zviitiko izvi zvichiitika mawo veterans aiwa achiva nepresa yavo nezuro. Tona kuti aiwa haina kuzombopera mushe after aiwa nhau dzakadai dzange dzotaurika. Takaona vakomana aiwa mapurisa malaw enforcers vakauya vakatandanisa vanhu mavidhios aiwa akashamisa vanhu. Zvanyatso kureva kunzi panguva ino the regime is in a great fear yavasati vakamboita, because they are really eager to know who are the people pushing for the 31st March protest. Now the signal ya bomb showcase now the resignation yemutungamiri wenyika. Mashoko atiri kuona panguva inoi ndo nawo iri kutsviriridza up and down. People vanhu vari kunyazoti anytime chogona kungobaka. Tudze mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Tudze mafunguro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.